president wedu vazhinji tinovaziva, Pastor Dr. W. Anifasi ndo president wedu. Pastor Dr. W. Anifasi tingo varovera maoko vari kwavari ikoko. Koita mutevedzeri wavo wapresident. Mutevedzeri wapresident ndi Pastor G. Madana tingo varovera maoko vari kwavari ikoko. Maoko akuita zvishoma. Mufanirwa ukakuita ukazine kampururu nekamuridzo kuitira kuti patinenge takuzonovarakidzo vaona kuti kusosha nguve kune vanhu vari live. Tina general overseer, tina Pastor D. Anifas. Ava ndi mama Anifas vazhinji vanovaziva. Tingovagamuchira zvekare vari kwavari ikoko. Mwari achivaitira zvakanaka. Tina Vice General Overseer vanova ndivo Pastor P. Muhomba vanotevedzera mama Mai Muhomba. Tingovarovera maoko zvekare vari kwavari ikoko. Tina General Overseer for South Africa, tina Pastor Marisa. Tingovarovera maoko zvekare vari kwavari ikoko. Tina General Secretary Pastor I. Madana. Tingo varovera mavoko zvekare. So mapastors ese iyaya all in all vanokwana kuita ivo 11 pastors. Kugaberon kuna pastors Mr. and Mrs. Anifas. Chitumbwiza kuna Mr. and Mrs. Muhomba. Kozoita Mr. and Mrs. Madana. Kubulawayo kuna Mr. and Mrs. Ngwenya. Pretoria kuna Pastor Mr. and Mrs. Marisa. Uriadzo Sosha Nguve kuna Pastor Mr. and Mrs. Musindo. Mutata kuna Pastor C. Jeke. Cape Town kuna Pastor T. Muswere. Hallelujah. Ndo mamiro akaita